My sister, nyama Satanists amukutaura. Aiwa, pakasvika maSatanists anotosveta nasana Parkerson. MaSatanists anosveta vanhu ropa paextent. Nemapudire nototi kutonzi makamune muSatanist akakuremo. That's why zvazodai. muKombi ipi yatumwa yacho. Munozviziva sei? Asi munoenda kwamakandiwa? Hatiende kwamakandiwa but tinongoziva vanhu vakutaura Wedzera. Pakuti makwara etaona china chikangodoneka from saka muSatanist munhu akaita sei? Taurai takunzwa nyaya yemuSatanist. muSatanist hapana ngakunyepere. Sireko munhu anzi anobata mushonga. Aniti anobata mushonga. Anobata mushonga. Wakaita vanhu uchivani? Yeah, maybe chivanhu so sechivanhu. Munopinda chechi here? Kuinonzi? AFM. AFM ndoyani? Ndoyamakandiwa? Ndoya hypertension? Ndoyani? Idzo dzodasize maPentecost. Iya handimodziziva. Ndofunga dzinde dzemaPentecost. But vanongoti maSatanini hakunangotarisa kukwara kwaita. Especially murumba mangari mumwe ambulance yapo arikukuda mufanini abantu kunze aswoneka rungochucha nemunhu nemukana. Nemukadzi adyika rokwe. Anadyika rokwe? Apa asapinzwa maambulance? Aputika makumbo? Singa kakuda panzi. Maiwe saka munogarawo? Ine ndogara kudetanga. Hapana mbiri ma? Saka apa muri kuenda kuti macrosa road? Apa ndiri kuenda pastairs. Munoda kunotenga chikafu? Munoda kunoita pastairs. Taurai kani? Aiwa, tirienda kusei tinotenga muriwo. Maita bow. Alright. Sharp. Saka munoti chinyanya accident sister? Hanzi. Hapana chandaona. Hapana chamaona? Kwenda? Ko maSatanist akutaura. Hanzi chine maSatanist. Hanzi muKombi mamune muSatanist. Ande minokusanisa daro naye. But ko maSatanist. Ativaziye maSatanist. Hanzi ndopinda chechi AFM ndoyave inayevambuya. Ndizvo ndo vanoziva maSatanist ande. All right.